ndaba misti manalota chipesa tukatiri koko tukuona kropi yao buraza yedu ndo tukakabisi ya kuda kuna ya I'm saying foji kanda ka planta muswa 11 November then tuvana kupedza munda wese wakata se wakada okay ndobva after 3 weeks ndobva tawaya takaisa mingini yedu ndive takatanga taisa compounds soon after planting tangu ita 3 days ndobva tawaya takachera compound yedu i variety ipi i 76 why maka choose 76 76 ndakai choose ndakaona it's a slow ripening variety alright this is the second time tirima last time pandamba irima ndakaona yakandiita zvakanaka makiwa zvayo yaibuda zvakanaka mumabhani but chandakanyanya kuidira ndechekuti haindipe pressure pakuripa okay ndozvandakaidira ndozvamakanyayodira komakiwa zacho ikangofanana ne 26 yatajaira kurima inongobuda nemalemoni waya alright yaibuda zvakanaka futi kumabhani sama ane makore mangana muchirima izinora gore richito alright saka tiri kutarisira kuti mujaramba muchirima haya ndatomboisiye bozi ndakaona hainoshandika nayo aiwa Sasa ende ipande pamunga ta zviwe kuno